tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba senguva yese kuti makava nesvondo rakanaka, uye zvikuru sei ndichivimba kuti makagona kubatana nesu patakava nechirongwa chevhavhuserere rekuporesa rehealing streams ratakaita svondo rapera nabvudzi Chris. Zvishamiso zvikuru zvakawanda zvakaitika, vakawanda vakaporeswa, uye ndinovimba kuti chero kana makabatana nesu pachirongwa ichocho mutori nevanhu vakaporeswa nokubatsirwa. Da kuti mutizivise pamusoro pezvinhu zvose izvozvo. Kana musina kugona kubata munamato iyoyo, tinogona kutumirai, takauchengeta, tinogona kutumirai mopinda munamato iyoyo, kana pane varwere pakati penyu voporeswa, kana imi pachenyu muri kunetseka neutano hwenyu moporeswawo. Haleluya. Tinotenda mufudzi Kristu zvikuru nokuda kwechirongwa ichocho, kwevhusero iroro, uye tinovatenda nokuda kwekutipa mukana wokugona kusangana saizvozvi tichinamata Mwari pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari nokuwadzana naMweya Mutsvene tiri pamwe chete. Ndoda kuti makorokoto zvekare takapinda mumwedzi wanyamavhuvhu, takapedza mwedzi wachikunguru. Mwedzi wachikunguru wanga uri mwedzi wemufaro. Ndinovimba kuti makagona kuva nenguva yekufara, uye pamaisangana takanga tiri kukurudzira kuti mugadzire zvokudya mudye muchiwadzana pamwe chete, muchisangana paminamato imwe neimwe. Ndinovimba kuti makanga muchiita saizvozvo, asi tinoramba tichingoita saizvozvo patinowana mukana, nokuti shoko iroro harina kuenda nemwedzi wachikunguru, yatova imwe yemitoro yedu yatinofamba nayo tichiropafadzwa nayo. Haleluya. Toda kuti nditarire pachidzidzo chatinacho murhapsody pazuva ranhasi. Ndoda kuti titarire chidzidzo ichocho, chidzidzo chinoti jekesera magwaro nenzira inonakidza. Nzwisisa kuti wakashanduka Rudzi. Mukristu munhu akashanduka Rudzi. Mukristu asiyana nevanhu venyika ino. Mukristu asiyana nezvaakanga ari kare. Munhu wakanga aripo kare iye asati azvarwa patsva achipo. Kureva kuti paya pawakazvarwa patsva paya, iwe munhu wekare wakabva atofa ndokubva kotouya munhu mutsva. Rangarirai kuti munhu mweya. Saka chiso chingasashanduka, tsoka dzingasashanduka, maziso angasashanduka, asi kana munhu iyeye akange azvarwa patsva watoshanduka, nokuti munhu mweya uri mukati make ndiye munhu chaiye chaiye. Muviri wenyama ringori demhe, ringori butiro, ndo imba yaanogara. Saka kwanzi nzwisisa kuti wakashanduka Rudzi. Ipo paya pawakazvarwa patsva paya, pane chakatoshanduka. Mweya wako mweya wekare wakatobviswa muviri iwoyo wako. Muviri imomo mukaiswa mweya mutsva. Ndo mweya unotsanangurwa muna vaEfeso yechina ndima 23 kusvika ndima 24. Nova iyo ndima yatiri kuvhura nayo. Kwanzi mweya wepfungwa dzenyu uvandudzwe, mupfeke munhu mutsva, akasikwa akafanana naMwari, akarurama, aine utsvene hwechokwadi. Saka pakatoya munhu mutsva pawakazvarwa patsva paya. Ndosaka tichiti kuzvarwa patsva. Hapana kuzvarwa kunoitwa pasina chinhu chitsva chauya. Kana tichiti mwana wazvarwa, tiri kureva kuti kwauya munhu wanga asipo. Saka tinotoita namakorokoto tichiti makorokoto tawedzerwa.
vamwe vanototumidza vana vavo kuti tawedzerwa kana kuti tawanda. Kwauya munhu mutsva, nemhaka ino ndozvinoreva kuzvarwa. Saka ndichiti wazvarwa kechipiri, wazvarwa patsva, ndinotorevawo kuti pauya munhu mutsva. Pawakanamata munamato iwoyo wokugamuchira Jesu woruponeso, ukazvarwa patsva saizvozvo, panga patova nomunhu mutsva. Mutadzi wakanga aripo wakabva atobviswa. Ndo chokwadi icho chanofanira kunzwisisa pamusoro peshoko raMwari. Ndo zvakatoitika. Kuna vamwe vanoti kwanza munodaro tinozviziva sei, hazvienderani nezvatakadzidza kuchikoro. Hazvina. Pawakazvarwa pane zvawakanzwa here? Wakaunzwa mweya wako uchipinda muviri mako, hauna kuzvinzwa. Pauri kufamba uri panze apo uchifamba, uri kuzvinzwa here kuti pane mweya uri mauri uri kukuitisa zvinhu? Unova ndiwo unozongobuda paya paunozonzi wafa. Kuchikoro hatitombodzidziswi zvese izvozvo. Saka chikoro hachitidzidzisi zvese zvese. Chine zvimwe zvatisinganzwisisi, sezvomweya izvozvo hachitonzwisisi. Asi tinozviziva kuti mumunhu muno mweya. Ndosaka tichizoti munhu wafa, muviri wake uripo, asi mweya hamuchisina. Haleluya. Saka ndo zvakaitika kwauri. Kwanzi iwe ungava wakazvarwa patsva. Izvi zvinoreva kuti wakazvarwa kechipiri. Saka kuzvarwa patsva, kuzvarwa kechipiri. Apa ndipo pawakauya wava munhu akarurama. Munhu mutsva akauya uyu, munhu akarurama. Ndipo pawakauya wava munhu anoera. Wasiyana nevanhu vasina kuzvarwa kechipiri. Iwe wava kuziva Mwari sababa vako. Saka kwauri Mwari vababa vako haachisingori samatenga. Vababa vako. Samatenga ivavo hongu ndi samatenga, asi samatenga ivavo ndi baba vako. Asi munhu wokure uko kumatenga. Ndi baba vako. Wava werudzi rwavo. Kwavo wava kudyidzana navo. 1 John 3 ndima 2 inoti, hama dzangu, tinotova vanakomana vaMwari. Kutaura kudai, tinotova vanakomana vaMwari. Mwari ndivo vava baba vedu. Ndivo chaivo vakakuzvara. Kwai ndivo vava baba vako, ndivo chaivo vakakuzvara. Ndizvo zvatinoona muna 1 John 4 ndima 4 inoti, vana vadoko, imi makazvarwa naMwari. Haleluya. Kuna vamwe vanoitsika naizvo kuti kwanza kungotaura tichiti Mwari ndo baba vako kana Mwari ndo baba vangu inongoriwo tsumo, kunongori kungotaura. Vamoti kwanza ndoziva sei? Baba vako vaunawo vepanyika pano, wakaziva sei kuti ndi baba vako? Handi wakangoudzwa kangonzoona baba vako avo. Vamwe vakatokura baba ivavo vasipo, ndokubva votozongowira pamusoro, vakawana wakura ukanzi ndio baba vako ava. Nyaya ikatobva yatopera, ukabva watozvigamuchira kuti ndio baba vangu. Hauna kuti regai timbonoongorora, hauna kuti regai timboferefeta, hauna wakangoudzwa kunzi ndio baba vako, ukati ndio baba vako. Shoko raMwari rakukuudza kuti Mwari ndio baba vako. Hapachina zvimwe zvaunofanira kutsvaka ipapapo. Mwari ndio baba vako. Chitotanga kukhidzana navo sababa vako. Chitotanga kutsvaga nhodzera. Chitotanga kutarira kuti saka baba vangu vanorwara here, kana vasingarwari nini handichatorwariwo. Haleluya. Ndio matorero nemanzwisiro anofanira kuita shoko raMwari. Kwanzi tava vanhu verudzi rwevaMwari. Izvi ndizvo zvinotaura Peter. Saka iwe wava munhu werudzi rwevaMwari. Mavonero ako ashanduka. Wafanana naMwari. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna Vakorose 3 ndima 10. Wava munhu weropa revaMwari. Chirarama semunhu werudzi urwu. Wakatanga wazvarwa nevabereki vako, asi wakazozvarwa kechipiri. Saka wava munhu mutsva, wasiyana nezvawaiva kare. Izvi ndizvo zvatinoona mubhaibheri. Tinoverenga mashoko aro muna 2 Vakorinde 5 ndima 17. Inoti, saka kana munhu ava muna muponesi, yava imwevo mhuka itsva. Zvaakanga ari kare hazvichisipo.
tarisa uone, zvavapo zvose zvava zvitsva. Wava neutano hutsva. Minyama yekare, yedzinza rako rekare hauchisina. Wava imwewo mhuka, wava chimwewo chipuka, wasiyana nemunhu wekare. Kana kumhuri kwenyu kwaiva neminyama, iwe ukachizoponeswa, ukachizozvarwa kechipiri, hauchisina minyama. Chirega kuzviona sezvinonzi uri kufanira kungorarama sevamwe vanhu vokumhuri kwenyu. Wafanana naMwari, wava mwana waMwari. Kwai wakashanduka Rudzi, hauchisiri munhu wezvivi, wava weropa raMwari. Vanhu veropa iri vakarurama. Unogona hako kunge uine zvinhu zvawakamboita, zvinhu zvacho zvinogona kunge zvisina kunaka kuda wakaita zvinhu izvi usati wazvarwa kechipiri. Zvino vanhu vanogona kunge vachiri kuzvirangarira vachiti ndivo wakazviita. Ichi hachisisiri chokwadi. Munhu akaita zvinhu izvi haachipo, wakatsakatika paya pawakazvarwa kechipiri. Haleluya. Haachipo. Haasi iwe wava munhu mutsva. Bhaibheri rinotokutsanangura semunhu mutsva. Uye rangarira kuti maonero aMwari ndo akakosha. Maonero evanhu vanogona kuti ndiwe Mwari havadaro, vanoti hausiwe. Zvinosungwa naMwari ndo zvakanyanya kukosha, ndo zvaunofanira kumira nazvo iwe. Bhaibheri rinoti kwanzi vanhu vese ngavave varevi venhema, Mwari chete ndo vanofanira kunge vari murevi vechokwadi. Haleluya. Bhaibheri rinotokutsanangura semunhu mutsva, rinoti wava kuzikanwa nezita raIshe Jesu. Hauchazikamwisa mazvipakupa, hauchazikamwisa mwoyo ndizvo, hauchazikamwisa semurombo, hauchazikamwise murwere, hauchazikamwise ndonda. Wakuzikamwa nezita raJesu. Saka wasukwa, wakasukwa, wakasanangurwa, wakaruramiswa. Mweya waMwari ndiwo vakakushandura kudai. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna 1 Korinde 6 ndima 11. Haleluya. Saka ndo zvinotsanangura zvauri, ndo maonero awafanira kuzviita, nokuti ndo zvawava pachokwadi. Ndoda kuti ngotora chinguva shoma chokutenda Mwari tisati tapinda muchidyo. Nhasi ndo svondo yedu yokutanga kumwedzi. Tine chidyo, ndinopa mupiro wedu wesungano, uye zvekare tichaziviswa shoko remwedzi mutsva wanyamavhuvhu. Ndoda kuti ngotenda Mwari. Ndoda kutenda nezita raJesu Kristu. Ndopa mbiri kwamuri. Ndoda kutenda nekutishandura Rudzi, nokutiita vanhu vatsva, nokutiita chisikwa chitsva. Tinokutenda nokurumbidzai. Hatichagoni kuti tirware, hatichagoni kuti tikundikane, hatichagoni kuti tife, hatichagoni kuti tikurirwe. Muzita ramambo Jesu Kristu tinogamuchira rudzi rwedu nezita raJesu Kristu. Amen. Haleluya. Regai pinde muchidyo. Ndoda kuti tiverenge kubva kutsamba yokutanga kuvakorinde chitsauko chimwe chete ndima 23. Kwanzi nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura, ndokutaura vachiti, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Haleluya. Regai titore chingwa ichocho, ndoda kuti tinamate, tigochimedura pamwe chete, tigochidya pamwe chete. Ngatinamatei. Baba, ndoda kutendai nezita raJesu Kristu. Tinokutendai nokuda kwomuviri waJesu wakamedurirwa isu. Tinokutendai nokuda kworuponeso rwamakatiitira pamuchinjikwa. Tinopupura iko zvino patinodya chingwa ichochi, tinopupura tava nhengo dzomuviri wenyu, tava rimwe ramafupa enyu. Nokudaro hazvichagoni kuti tirware, hazvichagoni kuti tikundikane, hazvichagoni kuti tife. Muzita raJesu Kristu tiropafadza chingwa ichi patinochidya. Chinyengeterera muno mumwe anobatana neni pakuchidya nezita raJesu Kristu. Amen. Kuti timedure chingwa ichocho tichidye. Haleluya. Ndima 25. Kwanzi vakazopedza kurayira vakabva vatora mukombe
ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu. Itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Totora mukombe uyu touropafadza tichinamata. Mwari, toda kutendai nezita raJesu Kristu. Nokutendai nokuda kweropa raJesu rakadeurirwa isu kusuka zvivi zvedu, kukanganwira zvivi zvedu, kuita kuti zvigoneke kuti tigozvarwa patsva, tigozvarwa kechipiri, tigova vanhu verudzi rwenyu. Tinokutendai zvino takazvarwa patsva, takazvarwa kechipiri, tava vanhu veropa renyu. Vanhu veropa renyu havarwari, vanhu veropa renyu havakundikani, vanhu veropa renyu havafi. Tinoda kutendai nokurumbidzai. Topa mbiri kwamuri tichiropafadza mukombe uyo patinounwa. Nyengeterera muno mumwe anonwa nezita raJesu Kristu, kana ane zvivi zvaakapara zvinokanganwirwa, hazvirambi zvichamukanganisa pakunamata nokushumira Mwari kwake, muzita ramambo Jesu Kristu. Amen. Haleluya. Ngatinwei mukombe iwoyo. Haleluya. Ngatitore chinguva chokunyengetera tichitenda Mwari, tichirumbidza Mwari, tichivatenda pamusoro pemwedzi watatanga iwoyo, zvatichaona mumwedzi iwoyo. Ngatitendei Mwari. Baba, doda kutenda nezita raJesu Kristu. Ndopa mbiri nerumbidzo kwamuri. Ndinokunamatai, ndokurumbidzai. Muri vatsvene, hapana wakaita semi, hapana unoshanda semi. Muri mukuru. Ndoda kurumbidzai nokunamatai nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai muzita raJesu. Ndoda kutendai, ndoda kumwedzi mutsva watapinda mauri, muzita ramambo Jesu Kristu. Ndoda kunyengeterera muno mumwe wandiri kunamata naye pazuva ranhasi. Tichaona maropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu. Uchava mwedzi wavanobudirira pamabasa avo, wavanobudirira pane izvozvo zvavanoita. Nezita raJesu Kristu ndorayira kuporeswa kwenyama yavo. Nezita raJesu Kristu hapana ndonda pakati pavo, zvinodzingira zvirwere kubva pavari, kubva pamiviri yavo, kubva mudzimba dzavo, mhuri dzavo, muzita ramambo Jesu Kristu. Ndinokutendai, ndinokunamatai. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Moramba makatiseya senguva yose tikukudzai shoko remwedzi waNyamavhuvhu, shoko ratichapiwa remwedzi waNyamavhuvhu. Tusangana zvekare musvondo rinouya. Mwari vakuropafadzei. Amen. Mandalebo sakarabashika. Rerererebo zokarabashika randikebo zotatarabashika. Riakaba santarekebo shika. Libasakabashika randarabasuta. Hakuna mumwe semi makatendeka tendeka, hakuna
Shamisa, Shamisa, Ishem no Shamisa, Shamisa, Ishem, Shamisa, Shamisa, Ishem no Shamisa, Shamisa, Ishem. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp,
tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira sms pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.